Kazwai amadzi nodiwa muna mambo edeso Kristo. Nasi msuwe chipiri shondo rechina renguwa yedu erendi. Shokoredu ranasi chidzidzo chokutanga tinochiwana chibva muna muprofita Ezekiel 47 verse 1 kusvika 9. Toenda pa verse 12. Dama rakanaka John 5 verses 1 kusvika 16. Nyaya tinayo hama dzinodiwa inyaya yekuti ngatikurei mukurarama muna Kristo mambo wedu norubhabhatidzo. Ngatikurei kurarama nomuna Kristo mambo wedu norubhabhatidzo. Ama dzinodiwa muna mambo edeso Kristo. Sezvandakareva mazuva mapfumbamwe ose aperawa. Tiri muchikamu chechipiri cherendi. Kubva svondo rechina rerendi tichifamba kusvika muchishanu chechina. Inguva yatinonangana nokugadzirira vasarudzwa vachazobhabhatidzwa pamwe chetezve nokurangarira rubhabhatidzo rwedu tichirurarama patsva tichiyeuka mhiko dzatakaita nechimiro chedu savaKristu. Zvino hama, muzvidzidzo zvedu zvanhasi tinoyeuchidzwa kuti tirangarire zvakasimba upenyu hwedu hworubhabhatidzo kuti hurambe huchikura nguva nenguva tichikura mukurarama kwedu muna Kristo. Saka tinoda kutanga nechishuvo chatinofanira kuva nacho. Chishuvo chokuwana tsitsi dzaMwari nesimba rake rinotisandura. Mudama rakanaka ranhasi tinonzwa murume wanga agara makore makumatatu namasere ari pa tsime reBethesda achida kurahwa nokuti mvura yaiva moyainzi inorapwa inorapa kana yabvongodzwa unenge atanga kupinda unorapwa imomo. Zvino Yesu akasvika pachidziva ichi akati, unoda kurapwa here? Kumurume uyu tinogona kuona mubvunzo uyu somubvunzo wanga usina nomusoro wose. Zvangofana nokubvunza munhu nedzara kuti unoda chikafu here, kana kuti munhu uri mujere kuti unoda kusunungurwa here, kana kuti munhu ane nhumbu kuti unoda kubata mwana here. Minduro iri pachena kuti munhu unongoti hongu. Murume uyu wanga ari padziva rinorapa raifunga kuti ucharapwavo kana mvura yabvongodzwa akagona kutangawo kupinda. Ndo nzira yoga yaaiziva kuti unogona kuponeswa nayo murume wanga akaoma mitezo uyu. Asi mambo Yesu vakavhunza mubvunzo uyu vachida kusvika paudzamu hwoupenyu hwomurume uyu. Vaida kusvika paudzamu hwechido chake kuti chido chake chivevo
chinoshanda pakurahwa kwake. Zvino murume uyu haana kudavira sezvatinofunga kungoti ati hongu ndinoda kurahwa. Wakadavira achiti hapana unondikanda mumvura. Pandinenge ndoda kusvika pamvura munonditangira. Haana kuziva kuti Yesu wavuya kuzomurapa. Yesu ndiye mvura mhenyu. Mvura inopuwa upenyu nomweya mutsvene. Mvura mhenyu yakataura nezvayo achitaurira mukadzi uya womusamariya. Zvinovo Yesu unouya kwatiri hama dzadiwa achidavo kutirapa. Unouya achibvunza kuti unoda kurahwa here? Zvino murume uyu wakaratidza kuti wanga ari munhu une chigumbu unokutsutsumwa uye warasa mwoyo. Pachinhambo chokutanga kuti hongu wakatanga kupa nhorovondo dzairatidza kugumbuka kwake nokutsutsumwa kwake nokurasa mwoyo kwake. Isuvo Yesu unovuya kwatiri achiti unoda kurahwa here, tisatanga kuratidza nyunyuto nokugumbuka. Kuda tichanzi unoda kurahwa here, kuti rendi rose handina kumborarama zvandaitarisira. Zvisungo zvandanga ndaita hazvina kubudirira, saka handifunge kuti ndichagona kurapwa ini. Rendi rino ndakaputsa mhiko dzandanga ndaita, ndaifanira kuzvinyima, ndikakoniwa kuzvinyima, saka ndofunga ndichagona kurapwa ini. Rendi rino ndanga ndazvipira kuti ndisaita makuhwa asi ndakangozokaruka ndamaita. Saka ndichakona kurapwa ini. Rendi rino ndanga ndazvipira kuti ndimborega kumwa doro asi ndakangozokaruka ndoedzwa ndava kumwa. Saka ndichakona kurapwa ini. Rendi rino ndanga ndazvipira kuti ndimborega kupopotedzana nomurume kana nomukadzi wangu asi ndakakaruka ndongopopotedzana naye. Saka ndichakona kurapwa ini. Tinenge tine nyunyuto nezvikonzero, asi ama Yesu haadi nyunyuto dzedu nezvikonzero zvedu. Yesu unongoda hongu ndinoda kurapwa. Usatanga kumupa nhorovondo dzezvawakakoniwa kana kuti dzawakagona. Davira chete. Yesu unoda chishuvo chako chokuda kurapwa. Chishuvo chako chokuda kubuda muzvivi ndochanongoda. Ndochakanangana nacho. Zvino hama dzadiwa, Yesu unongoti sumuka, tora vatohwa kufambe. Ndozvaakaita paakarapa munhu wakaoma mitezo kuKapenaumu. Ndozvaaitazve pachidziva apa. KuKapenaumu Yesu wakatanga aregerera munhu wakaoma mitezo. Panapa
watamurapa akati urege kuzotadza zvezvakare nokuti ungazowirwa nezvinhu zvakanyanya kutoipa. Zvino hama dzadiwa, tinofanira kuvimba namambo wedu Jesu Kristo, tive nechishuvo chokurapiwa navo. Izvi zvinobuda pachena, hama dzadiwa, pane zviri muchidzidzo chokutanga. Ezekieri wakaravoneswa naMwari mvura ichierera ichibva nechokumabvazuva kwetembere, ichierera ichidzika negwenga rinonzi Arabha. Gwenga iri ndo riri pakati pegungwa reDead Sea neJerusarema. Pane gwenga pakati rinonzi Arabha rakareba kuma 40 kilometers. Gwenga irori, zvino Ezekieri wakaona mvura ichibva mutembere ichierera ichiinda nomugwenga irori ichinopinda muDead Sea. Wakaona vangere vachimutora 1000 cubits. Ndo inogona kuita 400 meters. Cubit chaiva chipimo chakareba kubva pagokora kusvika pa chigumwe chapakati choruvoko. Ndo yainzi cubit. Saka tingati cubit inogona kuita kuma 40 centimeters. Kana totaura zvatinonyanya kuzivanwa mapimiro edu atoita mazuvano echiamerican. Akanzi zveadzire dzimwe 400 meters achifamba achingodzira, nokubva mvura yasvika mumabvi akanzi zvadzire dzimwe 400 meters ikasvika muchiuno. Ndokubva anzi adzire zvedzimwe akaona rwava rwizi chairwo rwosvika roda kutosvika muhuro. Saka mvura iyoyi inonzi yaivuisa zvinhu zvipenyu mugwenga. Mumvura yaivuisa zvinhu zvipenyu zvichierera zvichipinda muDead Sea. Zvino gungwa reDead Sea, hama dzadiwa, harina chinhu chipenyu, nemhaka yei? Nokuti rino munyu wakawanda. Kwanzi munyu uri muDead Sea uri 20 times munyu uri muPacific Ocean kana Atlantic Ocean. Saka nomunyu wakawanda kudero hamuna chinhu chogona kurarama muDead Sea. Zvino ndomatiri kunzwa kuti nomunyu wakawanda kudero iwoyo, mvura yakabva kutembere yakauya ikachenesa mvura yomuDead Sea ikazova inochengeta zvinhu zvipenyu. Hama dzadiwa, izvi zvakafanana norubhabhatidzo. Tanga takafa seDead Sea, tikawana mvura inobva mutembere inova mambo Jesu, mvura yakabva parutivi pake ari pachipiyaniso. Mvura yamasakramendi.
Zvino tinofanira kufamba norubhabhatidzo rwedu. Patichagona kunamata navamwe. Tingati mvura yedu yasvika muzvizondo. Patinogamuchira komunioni mvura yedu yasvika mumabvi. Tichinamate. Patinosimbiswa mvura yedu yasvika muchiuno kuti tiwane simba raMweya Mutsvene. Tikunde miedzo yenyama. Patinozokura mvura yedu yasvika muhuro. Tava kubatsirwa kufamba nenzira yeupenyu usingaperi. Mambo Yesu vanoda kuti tibve mukufa tipinde muupenyu. Ngative tinowana upenyu hwaKristo hubvise rufu ruri matiri. Hubvise madead sea ari matiri. Tina madead sea akawanda amadzadiwa. Anofanira kuti apiwe upenyu tirarame muna Kristo, tikure muna Kristo. Ngatirambe tichifamba, tichinyura muupenyu hwaKristo. Ama, uri kufamba here uchidzikisa upenyu hwako muupenyu hwaKristo? Ndozva tiri kunzi tive tinoita. Upenyu hwako horubhabhatidzo huri kukura here? Nhasi tinodaidzwa kuti upenyu horubhabhatidzo ngarurambe ruchikura rusangomira panhu pamwe. Rurambe ruchikura. Rubvise munyu unokanganisa kurarama kwedu muna Kristo. Munyu iwoyo unotiuraya upenyu hwedu naKristo. Munyu wakadero ngaubviswe norubhabhatidzo runoramba ruchikura matiri. Dzikisa upenyu hwako horubhabhatidzo. Ndozvatiri kudaidzwa kuti tiite zuva ranhasi. Vakudzi veBaba noMwanakomana naMweya Musande, sezvakanga zviri pakutanga nazvinakare kose nemusisingaperi. Amen.